I think pane age yekuti munhu kana afa, I think we need to stop and think, you know what, izvi zvakuda tichicelebrate rather than cry. I think zvinoenda nemaringe nokuti munhu achafa sei as well. So dzimwe dzenguva munhu anogona kufa ne98 years, vanhu votsvaka muroyi. Handisi kuti munhu ari kuma90s akwanisa kuroyiwa, but yes, anokwanisa kuroyiwa. But should we cry kuti munhu afa ne98 years, or we should celebrate? Mwari makazvitenyu makatipa munhu for 90 years. Rufu runorwadza nderwevana vadiki kunyanyanyanya. Rufu rwese runorwadza, but ngatinyanye kurwadziwa nevana vanofa vasati vatena 30, vana vanofa vasati vatena 20, vana vanofa vasina kumbonakirwa. And isusu as old people, vanhu vari kukura towards the age of 40, we need to focus. Ndingangobva from the age of 36 to 40 zvichikwira, we need to focus on what makes us happy. Are you happy nekuti vabereki vako vagere mushe at 36? So look after them. Focus on what makes you happy. So kana kuchengeta vabereki vako ka, nokuti vamwe vanhu vari kuchema panhama apa hakusi kuchema kwokuti they loved the person. I think vamwe vanhu vari muguva so vakakuonai muchichema ka, vanoita senge vachamuka kuti wada ndimukire chiko, ndiudze musi umwe wakambondipa shuga kumba kwangu. Vamwe venyume muchichema because zvakawanda zvamusina kuitira vanhu vafa, zvamaifa ngwange makavaitira. So it's a regret. Vanhu vazhinji vanochema zvekuregreta. Ndozamatodi ndiri kuti nini, we should be celebrating life. I mean, kana ndava 50 years, listen, munhu wese hararami kusvika 100 years handiti. Saka kana munhu asvika 50, tenda Mwari kuti that's the half of my life. And when you look back, if you're 50 now, look back and see what you have achieved. Chii chakakuna, not in terms of money kana imba yakavaka, no. Imbota sati ndakanakirwa here. Because this is half your age now. Uripa halfway. Kudhara dati tiri kuchikoro ukaita 50%. Mamwe mamarks anouya after 50%, unozati uripa C. The more the better. Ukaita 65 wapa B. Ukaita 70 wapa distinction. So the more the marks after 50. Ngati celebrate ma 50. Inu ma birthday andonya ukoshesa kunyanya 21st, 40th, ne 50th. Then after 50 imbasera. You need to be enjoying Mwari nokutenda even white 20 years, yes, and rambe. But rufu gomunhu afa ne 15 gunogwadza. Gunogwadzisisa because gomunhu afa ari below 10, gomunhu afa ari below 2, gomunhu afa ari below 20, kunonyanya kugwadza. Age, pane imwe age atofanirwa kutanga kucelebrate kuti no, kucelebrate mufi. Kwete celebrate tafa, no. Kucelebrate life yomufi. So iwo kana uchiri mupenyu uri kuma age wakusvika pa half, 15 ndikuti ndo half yeupenyu. Vanhu vanofanirwa kucelebrate, unofanirwa kutenda Mwari muri manisisa pa half. But looking back kuti what have I achieved? Kwete zvokutenga dzimba. Kuti chii chandaita inini chokuti ndikafa apa ndosekerera ndakafa andakambosipapo. Vanhu vazhinji tiri kupedza most of our life tichida kufadza vamwe vanhu. Unoda kukura uchifadza mai vako, wokura uchifadza ticha vako, wokura uchifadza bamunini vako, worovogwa wokura uchifadza murume wako, woita mwana woda kukura uchifadza mwana wako, kusvika wafa usina pambozvifadza. Wakambozvispoila here. Toda kuti kana wazosvika pa 50, right? Ita zvimwe zvinhu zvokuti unoti but guys ndakambozipakwa. Une pamwe iri paunoti ukanzi wafa nhasi right now. Do you have something that you can, before people celebrate you, do you have something that you celebrate yourself? Chaunoti aiwa guys,
Haiwa ndambosipakwa ndambofara haiwa ndambonakidzwa nokuti vanhu vari kuchema vanhu vafane 94 years muna 94 years anenge achitokunzwira tsitsi wakapedza makore ako yese uchindiitira zvese muzukuru uchindiitira zvese. It's now your time to fara. Chirega ndizorore uchifara. Dzimwe dzenguva vanhu vari kufara kuma 90 vari kutoti chirega mwari chinditora ndidi vamboona munguva yokufara, but iwo pavanofa uri bhizi kuda kufadza umwe munhu futi. Wakazvarwa uchida kufadza mai vako, ukazvarwa uchida kufadza ticha wekucrash, uchida kufadza ticha wegrade 7, ukazvarwa uchida kufadza ticha weform 4, ukazvarwa uchida kufadza lecturer wekuyuni, ukazvarwa uchida kufadza murume wako waroorwa, uda kufadza vakakuroorera, uda kufadza mbuya washa vako, kusvika vatova 50 years uchingoda kufadza vanhu. Make it a must. Paunotena 40 ka. And this couldn't neglect the people, but uri kuzvinakidza were. Noti munhu wese muupenyuka. Munhu wese muupenyuka tiri kupfuura nepa death day redu. Inenge chingori death day hauzi unofa musi wani. Munhu wese every year unopfuura nepa death day rako. Iro death day redu chizviziva zvaro rakanyarara death day. Death day redu chizati uchafa musi wokuti. Iwo ndounongodarika napo pamwe musi iwo watodarika padeath day rako ndo musi watotamba zvako chitomwa doro zvako vanodidi. Ende dzimwe nguva death day rako rotosvika uchitodriva motikari wotoenda kuclub uchidriva motikari uchitofara though the happiest day obva wafa musi iwoyo. What I'm trying to say ndezvokuti wakamboita time here yakazvifadza iwowo yokuti when you look back kuti tsvaka chimwe chinhu chausati wamboita muupenyu hwako chaunosuvira kuita right now. And how far are you from that thing? Chinhu chauri kusuvira muupenyu hwako chaunoti ichi ndikachiita ndofara. How far are you from that thing? Kana uri far, sebera, ita zvinhu chisebera. Enjoy what you are enjoying right now, but uchisebera kuchinhu chacho. So we need to stop and think, hang on a minute. Chinguri ndakauya Britain. Unaona tichitanga uya Britain waiti ndoda kudini. Tichanga chibudgetera mazi TV aya unozoteka Britain kudhara kuchina mazi TV aya makala TV aya nezimusana rere. Tichiseva chinhu uzotengera zi TV iro ndigorisa kumusha tikamatenga mamwe achibva ku South Africa ma TV achizodeliverwa nemagaro ma TV aya mazuva akadai achiuya achizosiyiwa kumusha. Right now ma TV aya expire vamwe nyamsati mambodzokera kuZimbabwe makutenga zvimwe zvinhu zvamusingabvi makashandisa. What I'm saying ndezvokuti unokwanisa kucelebrate here uri muqueue yekufa kuti apa ndambosipakwa guys ndambosipakwa. Kana kuti uchiri kungoita life yekufadza ndakudza ndingati ukapusa unoita life yekufadza vanhu the rest of your life uchingofadza vanhu. So the rest of your life ndati kubva grade 1 unochifadza chide kana ukatozononoka kuita vana at 46 unoda kufadza vana at 49 50 60 62 wauda kufadza vazukuru. Iwe wambofarawo here? Nesuwo vanhu ngatirege kusvika pakuti munhu afane 99 tomuchema senge kwaita mashura. Ndagara ndamavona mashura achona afa akatoenda nemuzukuru, vakuru vagara vanofa achienda nemuzukuru vanovaperekedza. That's lies. Munhu anorwadza nemwoyo uyo asati anakirwa. Right now svika pastage yekuti ukanzi shamwari unodairwa kuti tikutore vana vako vasare, unoti nditorei ndasipakwa weduwe auite cruel. Vamwe venyu ukanzi do you want to die now? Handisi kuti unofanirwa kuda kufarira kufa. Unonzo munhu achiti vakomana ndisandambogadzirire here vakomana, and the person is 60. Asi tamboita uri grade 1 waida kudya chingwa chine dovi nemajarini chakasvanganiswa. Right now wava ne 90 years ausatombozviita uchingoti ndichambounganidza mari yachona. Uri grade 2 waida kukwira ndege. Right now unanhasi wane 43 years usati wakwira ndege. Wakamiswa nani? Ndoda zenda kuzokwira ndege ndoenda Britain. No. Kwira ndege chai kubva South Africa unogona ngotora ndege uchienda paTanzania apa. Chauri kuda kuzvifadza iwewe. Buka holiday uendeyo. Vamwe vanhu makanga makamira kuti ndangozotena 40 ndangotena 49 ndoda kuzojoina gym. 49 yacho woijoina shoulder yado gurika waita accident wachakwanisa kumurudza simbi now
Do something that makes you happy now. Let's celebrate vanhu vakura. Kufa kwomunhu akura kusanyanya kuti rwadza zvezvokuti unofila so miserable. Vanhu vazhinji vanonyanya kurwadziwa. It's regret yekuti hamuna kuvaitira zvakanaka. Right now kana une baba, think of any person anokurwadza kana akafa, and do something for them. Do something now. Take a phone call from them, because nyaya yekuti pane munhu wekuti ukafunga right now munhu akafuma akafa yaya ndochema iye auya mupfungwa dzake. Phone them tomorrow, give them money, buy them something. Yeah, that way kumwe kuchema kwepamariro so ugovona ndakaganda iye munhu usingadi kubhadhara chikwereti chake, usingadi kumudzorera mari yake. Imagine afa asina kudla mari yake yaakakupa achida kubetsera. Ndopa unoona kuti so dzimwe dzenguva tiri kutsvaga kuda kuzvifadza kana kuda kufadza vanhu, tichitadza kuzvifadzawo nesuwo. So COVID ichipera, that restaurant iye yaunogara uchingoti rimwe gore ndichauya ipapa, rimwe gore ndichauya ipapa, kana ndaane munhu ndichauya, enda wega unozvibhadharira. Vanhu vakubvunza kunaiwe kouri kuiti ndiri murestaurant. Really? Wabhadhara mari? Ndabhadhara 75 pounds. Meal yemunhu one. Nekuti kana ukashandira 75 pounds vanhu havakunetsi kuti washandira, but ukaidya 75 pounds yose iyo, ende vanhu ivo vari kukudero futi havakubetseri kushanda. So iwewe wai uri kuenda vakawanda tichitanga kuda kuvaka zimba rangu ndavaka waenda here kuZimbabwe. Vamwe venyu makatanga kuvaka 2001 muchivaka kuZimbabwe. Nditi dzimba dzakatopera ka dziri kumayadhi ka izvo muri kuisa jurawo. Handiti makamboenda kuZimbabwe here? Go chimboenda kuZimbabwe unorara ikoko, tora off ye 7 days, ukwire ndege yako unorarimomo every day uchimukokarara. Injo vamwe vanhu muri kuvaka dzimba dzakawakura kuderera, musati mamboenda kuZimbabwe ndamusitombozani mushaenda rini. The next thing muri kunovata imomo ka machituna imba yawakavaka kuZimbabwe. So you spend all these years building a house yauchanorara achituna. Unogona ngosinako mapepa. Kana usina mapepa uchiri kuvaka kuZimbabwe wakamirira mapepa ako, go somewhere. Blackpool hakunide mapepa, go to Blackpool unobhuka zihotel. No, usaenda kumatent, usaenda kumacaravan, enda kuBlackpool. Kune mahotels ariko ma5 star. Ingoti singonopenga, go there. Kwira ndege uchibva paserapa uchinomhara kuseruko, andichauda kukwira ndege. Spoil yourself. Ndozvandinoda spoil yourself. Zvazvakuti munhu akafa, so ukafa vanhu but amufesa isipakwa uyu anoona zvakaita ginimbi. Hakuna kana munhu umwe anoti but ginimbi omufesa akadofa achinakirwa. Andikunzwa? Hanzi inini I do it now even till lockdown because life is too short. Exactly. Kana chiti life is too short atire kuti unofuma wakafa, but situation inogona kuchinja. Unogona kuita stroke yokuti side rachatoshandira. Kana chiti life is too short hatingorevi kufa. Right now uri busy ndofadza vana vangu. Yes, fadza vana vako, but make it smooth as well uchifarawo. Urikona vanhu vazhinji vamunoona vanozochema stereki pamariro pepe. Look at them. Senge inini ndinotageta anoona kana munhu ari mupenyu zvezve ndinotokuudzai kana muri hama dzedu that imimika he needs this. Muri kuzviziva mai nadhedhi vari kunida this. Muri kuzviona hanzvadzi dzangu muri kuzviona. Yes, okay, fair and fine. Panhama munhu oda kuburitsa ma5,000 buritsa 5,000 vari vapenyu right now vape. Tikaita izvozvo vanhu vanochema panhamo vashoma, because I know kuti vanhu vari kuchema panhamo vazhinji sometimes it's a regret. Ugovona ndakanga ndichida kuzomuendesa kuboarding school,
ndaida ndigomutengera mota inhema. We always act as if upenyu hwedu huri kusvika. Right now mabudget mamwe muri kuita vamwe wenyu muri kuimagine mane 79 years, mane 8 years. But how do you know? How do you know? So are you enjoying? Is there something that you love? Trifle chai you know that 399 munhu anenge achiteva hazvopedza mari izvi. Sound aichengeterani? What does a £5 difference make? Kana uri chidhakwa isamwati mwidoro. Kana uri chidhakwa kune rimwe doro £89. Urugere wega mulockdown muno. Enda unoritenga. Yazvitengereka doro racho £89 racho. Utono rinofuma wakafere next week unenge une debt. Because listen, ndoda kubhadzira cancel tax. Uchingopedza kubhadzira cancel tax, chimwe chikwere checancel tax chiri kuuya next month. Uchingopedza, so life yako yese zvikwere zvecancel tax. Kusvika wadova muguva so. Vamwe venyu munozovigwa nemachira akanaka muguva. Motoona jira akanaka paguva. Buy it now. Once I lost my mom and I got stroke. And today my friend was like, now why are you buying this? Wakadai. Just told her, I'll be fine. Oh, sorry, Rutendo. Rutendo Snow, when did you stroke? And are you getting better though? Are you rehabilitating yourself? Follow those instructions, Rutendo. Kana uri wakaita stroke. And while you're doing that, it's not the end of the world. Kuno munhu ari pakoma anodowisha kuva ne stroke. Kuno munhu right now uri papo pauri papo. Spoil yourself. Vanofunga kuti uri stupid but hausi. Umwana gonna how I do it. Yes, that to discover mistake yangu, but I'm doing it now. Spoil yourself. Stroke is not the end of the world. What I'm saying is kuti kune vamwe vanhu vazhinji ndo vandakaona. But vaiti uri kutamisa mari, iwe unotamisa mari iwewe. Iwe unotamisa mari. But still vanhu ivavona nhasi vanongori pa same stage. And on 3 January, yes, I'm getting better. Oh, was she in Europe or she was in Africa? And you know what happens when you lose somebody? Let me give you an experience. Something that I think psychologically happens. When you lose somebody, unotanga kuona, you could have done better. Not in terms of anything. I could have done better for this person asatafa. Simongano to blame kuti kundaka drive zvava nokutoro woita accident kofa munhu motikari mako unotanga zviblame kuti aimboindei biko ugona ndaida kuenda nebus. You start blaming yourself. Ugona unotanga to blame kuti ugona moyo wangu wangambotinde takadai kuti. But that's life. What I'm saying is when you do so on the 3rd of January this year, that's when you got your stroke. When your mom had passed away on 2nd of January. Well, sorry to hear that. But I like the fact that you know your happiness. And you know that it's not the end of the world. And I like the fact that you know that it's, even though it is but you can make it smooth. So we can try to make it a bit smooth. Road ya tukufamba nayo yoyo, even though ichirwadza. Ine means we can try. Wakambona kana teka fudza mombe, taigona kufamba pakazara zvivhumbuka zvanzi zvivhumbuka zvazvira. But it doesn't get hapazere minzo anyway tongotsika. No. Wainda uchitsika. Ubai ubvisa pamwe pabai uchitsika. Uchitsvaga pari clean, uteta negumbo uchitsika pasina minzwa. That's life. We need to do that. What I'm saying is right now where you are, if there's a restaurant that is open, we need £60 ya Sarah, and you really don't eat for the money, eat for what makes you happy. It has no kuti
ufile kuti guys nyangwe ndikafa guys aiwa first class ndakambokwira kufa kwakauya but guys ai ndafandanakirwa aiwa ndafandanakirwa ita something chokuti let's celebrate vanhu how handisi kuda kuti tiite topic yarutendo snowy but ndoda ndikokudza kuti sometimes if a person is 96 when they are dying there, they don't want you to cry for them. Yes, even kuzana, but you should celebrate him because you uri a third pamakore kwabachainda indoti ndikaona munhu ari kuma 80s achifa nditi lake yake uyo ndisvika ikoko. And then I always treat my life as if it's ending soon. That way my regrets, and now my regrets, but my shoma. They very, very little. Chunja don't regret right now. COVID. I'm telling you guys. Chunja don't regret right now. It's not my life. I regret COVID. Mark my words here. This is exactly true. If there was no COVID, you see me anyway. Pandada, pangoya ndada, marichi buma isingadechida ndilikoko. I buy whatever I want when I want. Because life life and I'm also doing things back home as well. It's not like no, because life is too short. If someone is here right now and your mom is there, very healthy, or any person that you think, mangwana no gonna go for my kafa, do something nice now for that person. Can I friend yako? Think of anybody okuti ukango imagine afa unobadziwa ando mfunga vamwe funga 3 or 4 yes ando wafunga vamwe murufunga vana venyu handiti do something nice for your kids. Ask them right now, vana vangu munoda chi vakati Xbox kwereta mari unovatengera Xbox ichita 695 ichita 995 mtengere right now mwana wako iye mtengere ando waimagine akafa ukarwadziwa. Iwewe kana wapedza kuimagina mwana wako akafa, imagina iwewe wafa and see kuti vanhu vari kusara vachiti but mudhara aisi pakwa mudhara mbonakigwa. Kana ukaona vasingasara vachidero nakigwa, because you don't know death day. Every year you pass through your death day. Every year you pass through your death day. Every year munhu wese anofura nepa death day rake, but amuriziye. Even chaiwo ma celebrity amunoziya vakafa mumwe musi vachidori ku club musi it's gonna be hitting today, it's gonna be pumping today guys, this vakafa vachisipakwa motariseni and vakafa vari mumota svinimwe kuti vazhinji mofa musina kumboikwira. Well, yeah, it's painful, but you don't know whether to cry or to celebrate with them because vafa vachi hapana usavi hwakarara asina kudya nokuti munyu mushoma kana kuti ndashaya mafuta. Think of it this way, right? Ndoda kumbobhadhara council tax ndikapedza zvikwereti zvangu ndozofara. Bible ngandikuverengerei Bible because mofunga kuti zvinhu zvandotaura zvinhu zvacho hazvitsigirwe newe. Regai ndikutsvakire imwe vhesi iri mubhaibheri yandakaona. Munhu akavaka hanzi akavakazve hanzi musi waitoti now it's time for me to celebrate. Hanzi Mwari vakati you fool, I'm taking you today. Zviri mubhaibheri. Hanzi akavaka vanoiziva ndinyorere vhesi apa nditsvaka ndoiziva. Hanzi akavaka hanzi akati now I can drink and marry. Mwari vakati you fool, you're dying today. Vakamutora that day. Vanoiziva ndivana nevhesi iyoyo. Gainditsvake ndokubatsirai pama. Ina handiparidze kaba ndeda ngokudza kuti iri kunana 4 gospels koko. Parable. I think we can go about and he said I will drink and marry.
Me right when. I think I got. Then he said, "I shall drink and be merry." Nditsvakire mhani parable yo munoiziva. Come on, moenda kuchechi mhani imi ndoiziva mhani parable yo. Mukaimbirai nditsvake. So okay, ndokuverengerai imwe no Ecclesiastic, Ecclesiastes 8 verse 15. So I commend the enjoyment of life, because there is nothing better for a person under the sun than to eat and drink and be glad. The joy will accompany them in their toil all the days of the life God has given them under the sun. Yeah, ndeimwe indanzingaizi ndatongoionawo by accident. Gantsvake translation. So I recommend having fun, because there is nothing better for people in this world than to eat, drink and enjoy life. I'm the happiest when I'm doing 3 things. I'm the happiest when I'm doing, and eating is one of them. And kugeza. Inini, I feel happy in tab, bath tab. I'm the happiest in 3 things. Because I don't drink alcohol, I'm the happiest doing 3 things. I'm the happiest in the chigeza, mvura inodziya in tab. Kungo zvisoka jacuzzi and a tab, something like that. I'm the happiest. Ndinongori nebhabha basi ndingozvigeza, ndingogeza ndiri mvura inodziya. Ndiri mutab. Chero kuchipisa ndodongoda mvura inenge ichingori warm. And then I'm the happiest when I'm eating. And when I'm eating, I mean eating really good food. Zvimwe zvanchakudzizva ndiri happy with. But trust me, haisiwo vhese ndanitsvaka but ndasanganawo nevhesi yongu ndingobetsera mwana. Kuna mwana vasingade advice kana isina Bible mukati. Saka ndatiri kutsvakira vhesi yeBible inototi, and I recommend joy, for a man has nothing better under the sun but to eat, drink and be joyful, for this will go with him in his toil through the days of his life that God has given him under the sun. Inonzi Ecclesiastes 8 verse 15. Mose chaga. So Anzi, you need cuddling. Anzi, King James Version. So I recommended enjoyment, because a man has nothing better under the sun than to eat, drink and be merry, for this will remain in him, with him in his labor all the days of his life which God has given him under the sun. So iwewe pazvinhu zvataurwa nevhesi, pane zvingane zvauri kuita. Are you eating nice? Are you enjoying life? Are you eating? Uri kudya here? Yandanchida ndeye munhu akavaka. He spent time building. Munhu wachona akaita spend time. Una Luke. Iriko kuna Matthew. Inotiyo. And God said, "Fool, I'll take you tonight," something like that. Yakadomuti fool. And God said, "Fool, I'll take. It's okay, man." So, are you doing things that make you happy? If your mom is the one that makes you happy, take care. Go and cook the best food of your life. Ask your mom, what do you like? Yeah, you should know by now. Go. Vabikire chunu. Zvazo kuti vari vakufa sono but mwana wangu akandite. Vamwe venyu munoziva kuti baba venyu vanodama shangu. Makazviziva 20 years ago. Wakutotena 50 right now. Vasotombatengera shangu. But uchaona musova anofa machemera unoita. Uchaona bhutsu yaunovatengera musova anofa. Wakuvatengera bhutsu kuti vavigwa vakaipfeka. I think vanhu vakafa sometimes vanenge vachitiona vanoridza tsamwa so. I think vanhu vakafa so vanenge vakaruma murume wezasi. Hanzi Luke 12 verse 20. No, tine vafundisi. Thanks Florence Mark. Titsvake tinzwe. Luke 12 verse 20. Haunaona tine vafundisi pana. Luke 12
verse and ndadoitsvaka ndikashaiwa because iyo zvinyaya dzekusaverenga maBhayibheri. Yes, but God said to him, "You fool." Yeah, ndaiwana. Yes, ndo vhese ndachitsvaka. Hanimanzwa ndanjidza Bhayibheri ndoriziva zvangu. Right. Hansi, but God said unto him, "Thou fool, this night thy soul shall be required of thee. Then whose shall those things be which thou hast provided?" Ndozvandiri kukudza ndikati tiri busy kuvaka right now. You're busy building. Uri kutorambidza mai vako kupinda mumba mako yawakavaka kuZimbabwe. Handiri kuziva vavuyire ikoko, vanga vauya kuzotora rent, saka vapinda murumu mangu. Musavarega vachipinda bedroom mangu. Imba yawakavaka iwo full. Hausi kuzonorara mumba imomo. Uri kuenda muwachidhoma. Apa mai vakongo vachivarambidza vanotanga kufa, vanogona kutanga kufa next week, iwo zotevera next week. But uri kuvarambidza kupinda mumba mavo uchiti vanosvibisa. Handiti imba yachona iwo uri kuUK wakavaka zimba rinoti take all your relatives. Budzana mudhara, potai muchinda kumba kwangu kwandakavaka kuuyu. Siya marooms 3. Yes, ine 6. Handiri kuirentesa. Ine 6 bedroom. Tsvaka mamwe, the main bedroom 2 nezi living room. Risiye riri open. Uti vana mudhara wako once a month vapota zvingonoraramo. Vakatarisa ceiling so vadhara vako ma 8 and 9 kutenwa on so hatimbo takaguma bonderini 10 years ago ngatimboita show pambedho wedu mwana wedu yakana vanzwe my blessings. A lot of you guys munochema panhamo not because mamchida munhu afa. You are crying because of regret. You are regretting kuchandakavanyimira chii. The problem ndekuti vanhu vatiri kuitira zvinezvo sometimes havazvizivi. Unoona vanhu vakangogara vangoti une mari ka chese chaunovaitira unofunga kuti change. Sometimes data sacrifice. Unoona kuti vanhu vari kuAfrica, mirai ndikudze, munongona lifestyle yedu senge tine maFerrari, tinongorarama life yeuyu. Vanhu munoziva dzimwe nguva tinotombokweretawo mari kutopinda muzvikwere chako tichiitira imimi. Unoziva kuti vanhu vari kuAfrica vanofunga kuti nemapounds akangotitumira iri ka 400. I'm not joking. Bamunini vangu vakambondida so. I'm not joking. Bamunini vangu varungu vachibva kuZimbabwe vakutiza kubva Zimbabwe. Bamunini vangu vamboti, unoziva mwanangu, kune imba iri kuno kuRodini, kumasvingo kunonzi kuRodini. Pane murungu aigara kuno akusiya nyika akuda kuenda kuLondon. Kana wangu wangotumira 350,000 mwanangu, waitenga imba iyi ari kutosiya nemotikari yacho included ipapo. 350,000 pounds. Yeah. Matichi bamunini 350,000 US. Sorry, ndandakanga ndikati pounds. Mwanangu, imba yacho iri kuita 355,000 US. Do you know, he was so serious. And vachidori nereaction yekukuradza kuti zvausina musoro bhangu, you will not do it. And deep down, seriously, vanodoti it was a wasted opportunity. Okay, bvunza munhu wese ari kuUK, vese vamunoona anopfeka maguchi vabvunza kuti ane 350,000 muaccount ndiani, chero mabusiness women vana Olinda. Kana vana yongoti ndombirawo munde pacash machine mundiradzawo 350,000 pounds balance, including overdraft. Because mamwe mabank anokupa 50,000 overdraft, mamwe anokupa 90,000 overdraft. So to add the overdraft iwe. But kumunhu ari kuAfrica so. And let me tell you guys, vanhu vari kuAfrica mari vanoibata shangu. Kune dzimwe mari dzinobakwa nevanhu kuAfrica so. I'm not joking. Munhu ari kuZimbabwe, kuna vamwe vanhu vari kuZimbabwe vatiri kutuma vanobata mari, ndiri kureva cash 15,000. Guys vari kuZimbabwe, let me tell you, tinorarama good lifestyle muchitiona takadai chifamba chikwira ndege chidini. But if you ask me right now, musi wandakambobata 15,000 cash in the past 2 years, because ndikazodai ndikazounyebera, wandakambobata 15,000 cash. Tikutaura an average person unoona ari kuUK anokwira ndege achidzika
mubvunza kuti musi wakambobata 15,000 cash akadai muruoko. Lifestyle yatinorarama iyi. Yes, handirambi kuti zvinhu zvandinopfeka zvinogona kusvika 15,000. Handirambi kuti zvinhu zvirimo muno muromu mandiri tikazvibatanza zvogona, but ndoreva cash kuibata kuti hey, cash yafidzo 15,000 pounds. But let me tell you guys vari kudiaspora, kune vanhu vari kuafrica vanoibata cash iyoyo kuita manyoka akaibata so cash iyo kuZimbabwe. Yes, kuna vanhu vanobata 90,000. I had a friend inini kuTanzania, ndaenda kuTanzania, akabirwa 35,000 mumota. Inini handikwanisi kubata 5,000, ndikafamba ne 5,000 ndichingorova humwe kudai, mari dzangu dzinogara mukadhi. Ndinobvunda ndikafamba ndakabata mari yakawanda kudero, kwete kuti handina handikwanisi kuiwa, no, inondibvundisa kuibata. But vanhu vari kuAfrica anoisa muhomwe so munhu ari kuAfrica iripi mari? Ndine 12,000 ndasiya mota. What? Guys, vanhu vari kuAfrica vanobata cash imwe inotyisa so. Saka kwavari so vanoti kana tichibata 50,000 tiri kunoko. Saka tikangova nyebere a little bit tine mbongo, vanotobelieve because kuAfrica zvishamisa. Inzwaika vanhu vanofunga kuti yes kuAfrica munogona kune nhamo zvakoka. But let me tell you, kuAfrica kune vanhu vanoita dhiri neDiamond, so kuti dhiri neDiamond munhu acho akabata 16,000 so watengesa ndatengesa mota. Watengesa mota pandandine imwe 12,000. Unoza munhu achiti blaz ndinodawo rori ka nditengesere mutsvagirewo musoro werori kuUK. Ero mwari munhu iyoyo musoro werori ine musoro inotangira pa 6,000. 6,000 4,000 unogona kuwana. Okay, saka ndoita sei kuti ndikutumire chitenga ine mari yamunayo kana mune mumwe munhu anoda 6,000 kuno. Mfezi wangu 6,000 mari yakawanda kuno. Lifestyle yekuUK zvainotiita inotilevula so iwo unongotarisa zvaunonyanya kufarira. That's why muchizoona kuti dzimwe nguva foni yandiri kushandisa iyi kwandiri it makes me more happier than kunotora inenge iri yechikwereti, but after 2 years inenge yako or something, iPhone 12 gold coated, and unochibhadhara maybe 80 pounds a month and iri unlimited everything. That's why muchiti tikapinda musame group reWhatsApp unogona kuona munhu achingoshare mavideo, achishare zvima emoji. Kwamuri Zimbabwe zvotipedzera bundle guys, aiwa guys mavideo enyu. Munhu wokuUK anochikuti tetine unlimited, and unlimited minutes, unlimited bundle. So but that's where it all ends. Imi vanhu vari kuAfrica ndogara ndichikudza kuti muri bigger than us pakunyaya yekuti zvinhu zvenyu zvese muri kutenga cash imi. Ukaona munhu ane iPhone 12 right now, pano munhu ainge achiti nditengesero iPhone 12 yako 1.3 right now ari kuZimbabwe anoitenga cash, haatengi nechikuti ndiitiro chikwereti, no. So the difference iripo ndekuti tese ngatinakidzwe. Chingava chikwereti, iwe ndonoziva chikwereti, nakidzwe nechikwereti chako. Iwe hapana mota yakanyogwa kuti chikwereti, driver mota kana zviro zvinokuita happy. But rega kuita happy nemota woita unhappy nezhara mumba, kana kuti woita happy nemota woita unhappy nokushaya fuel yokuifambisa. Because I had a friend Flo, unomuziva Flo, patatiri kuLeicester. Do you remember mukomana weBMW chamurevinesi aisipakwa nemotikari yake zvokuti but angazina fuel man. Saka guys yaibire fuel ka guys motikari, but pakusvika papati ndianenge achidriver imota yangu anditi akadai chifuva so, but sometimes aishaya fuel yokufamba nayo. Nai udombonetsa mbuya vangu akachiwada munomuziya mani mondivinga kuinbox mbuya mama akudiwa angari mukomana ari bo aishanda, he was hard working. But what I'm trying to say is kuti balance happiness yako, because iwo unofanira kubalance happiness yako. Kana uchifarira kudhidha kufarira kutuhwina maswimming pool, but uchida uone good weather. Ukangorova maholiday hadhuri, bila ndikudze guys, ndikudze maholiday hadhuri. Usajaja munhu nemaholidays ane mari, ingoti ane brain. There's a difference between kuita mari nekuva ne brain. Vamwe vanhu vamunoti vane mari havana mari asi vane brain. Vamwe vanhu vasina brain vamunoti havana brain. No,
vane brain havana brain asi vane mari. Right, ndichakupa example kuti chii zvandiri kuzamataura. Kune mumwe munhu asina brain asi ane mari. Anoita sei munhu asina brain ane mari? Ndivaya munhu kuti akapinda mubhawa so anotenga doro raasingadi, otenga maglasses akasvika paya mazi wine inotengeswa mubhawa. Ndakastada mabhawa ndikatomaona. Unoona siroko yeye inoita 35 pounds kune vanomwa doro. Ina ndimwe doro pandoziya. Because unozama mabhebhi musikana anokuti kana uchindida uchindivhizita ndigiriwo siroko. Kudhara chatwinga mabhebhi aigona kuti ndigiriwo siroko. Saka kuti siroko chiko uenda mushopu yemaindia unoona aiwa siroko inoita 32. Kumunhu asingamwi 32. Jesus. So doro resiroko rera rinoenda rikapinda mubhawa rakuita 110. I'm not joking. Siroko full bottle rinoita $110. 110 pounds. So siroko inenge irimo mubhawa. Munhu ane brain manje haatakuri siroko enda naye mubhawa. Anogona kutenga siroko yogara mumba make. Onomware mubhawa $2 roro chiglasi chefuroko chakadai. Ozoita after party nevanhu vanenge akaselecta. But vamwe vanhu they have pleasure kuonekwa vachi look rich. So kana zviro zvinokuita happy, well, fair enough. But vamwe vanhu they are so accustomed kuti va feel good kuti ndiye anotenga doro akasvika so chotenga doro chikasvika so chofamba chakadai. Chofamba chakadai so. Chotenga doro chikapinda mubhawa so chaita senge charasika kuti count iri kopi vanhu vachichinongedzera. Auya. If that makes you happy, fine. But tsvakawo happiness yokuti right now uroza ndakuti nini funga mumwe munhu right now kana vakawanda nyora pasi wokuti vakafa nhasi unochema zvokushaya hope. We all know kuti vana vedu vese we love them. Chingandichemedza pavana vangu unoza chini kukanzi unoda nekuswapa ufe iwewe vana vangu vararame. Obvious, you know the choice I'll make straight away. Nditore zvangu vana vangu vararame. I've enjoyed life. And look, there is very few things I don't enjoy. Pazvunhu zvandaita mulife zvandikuda kuita kwasara 3 chete. Actually 2.5. Zvimwe zvese ndakaita. Listen, kana muda kuona a very good person now, good example yemunhu akaenjoy life. Hapana chachiri apa pangu chandaita. Changosara chete. Mira ndikudze. Changosara chete mulife mangu chandisandina kutenga imwe hama so rini rimwe zihama randoda ndikangotenga complete, my life is complete. Kwangosara zvinhu 3 chete. Kwangosara iyo zihama iroro nekuvaka ndikangovaka chipatara chandoda vaka kumusha ndikavaka dheni yandoda vaka kumusha parozeva. Finished everything. I've done it all. Saka zvimwe zvese zvamunoda kufunga izvi ndakatozviita. Zvinhu zvandisandaienjoya chete 3 zvasara. Ndakudza kune imwe hama yandinode so haiko ndikangonzi yangu iyoyo vidzo azoitenga hama iyi. Sekuru vangu asati vafa vakati muzukuru takuona nemuti that hama iyoyo chete. So indine 3 chete zvasara mulife mangu zvandisandaenjoya. Chimwe chekupedzisira hama big house, nice big house. Kwete mubhedha unozembera madziro. Zvemubhedha unozembera madziro handizvifarira. Zvemubhedha unenge wakazembera madziro handizvifarira. It's my dream. Saka zvinhu 3 saka ukanzi unofa mangwana ndokunati okay guys, thank you, bye bye, it's okay, I've enjoyed. Are you in the same position? Have you enjoyed life? Hatidi kumwe kuenjoya kuri stupid ka. Kuti ndoda kuenjoya life nchimwa sulfuric acid ndofuma wakafa mangwana. That's stupid. Toreva kuenjoya kusiri harmful. Dambo madoro nobre. I see enjoyment and dore. I don't drink. But hakuna munhu akamboenjoya life. Vese vanomwa doro vanoti doro rinonaka ka. Hakuna munhu amboenjoya life. Bvunzai vanhu vanondiziva from Leicester. Mabhawa ndakaenda, kuchechi ndinoenda, kuupi ndinoenda. Hakuna lifestyle yandisandaita, hakuna lifestyle. I've hanged around vamwe vanhu vanotyisa. Big people. Iwe ndiri type ye kuti dzimwe nguva unogona kungosangana nendiri pakwini wakandiuti Fidzo tebuna Fidzo babi kupalace unogona kungondiona palace. Ndiri type iyoyo kuti handina zvinoera. Unogona kungondiona any, unogona kundiona pa TV
imi munandiona ndifidzereyo. So I've enjoyed life. Ndiri kuti nini, are you doing the same? Iwewe. You don't have to make my standards. Iwe ndionoza lifestyle yako. Ndikaconsider kwandakabva inini nezvandakaenjoya. Shamari. I've got no regrets. I have less regrets. I'm talking even my parents right now. I don't regret any. Go and ask them. I don't regret. I've been doing everything I can for my parents. So, approach your life like that. If my parents would die even mangwana kana nhasi kana whatever, I'm not being stupid or being what. Ndodango kuudzai. Hapana pandogara ndikati ndingade ndakavatengera bhachi, because bhachi racho ndakavatengera. Ndingade ndakavatengera mota, ndakavatengera mota ine mavhiri vaikwira pachituro mhomu zangu. Iriko kumba kana mudamindai kumaruzeva, unoiona vanokwira pachituro ava ine mazivhiri akadai so. But indoda hama yangu. Then endai kuruzeva munoona. Of course kutaura kwamutara vadi kugara, but padheni kumaruzeva ikoko ngoona zvezvitiwa ipapo. Of course zvinhu zvakaita sana ball zvirikuiswa manje kumaruzeva. Ndakadona vabereki lifestyle yavo, kana mubereki akangoti ndiwo kuruzeva shamwari, hazvibetseri kumuvakira imba kuborodhera. Vaka ipapo pavanogara ipapo. Unonzwa mai vangu zvanotara, musaitengesa imba yangu vana vangu, ndoida ndichahogara ko rimwe zuva. Mama, aishuwa muti anogara kwamutareni? Ndichahogara ko, musaitengesa imba. Vabereki vekumusha ndo zvavari, havadi kugive away. And imba yavakavaka iraundi iyoyo, ukati ndoda kuiputsa, ukaona mubereki wako anyatsodevelopa zvokufunga pakuti ukati ndoda kuputsa dura iro, oti okay, putsa mwanangu. Tenda Mwari, vabereki vedu they hold on. Bhachi charo kati mudhara ndoda kutengerera Versace sunja, ukavati ndoda kutenga suti yeVersace, rasai mabhachi amuna vanotora voisa mupilo. Mana mudarasa vanenge vakaisa mupilo. One day usvika kumushaona nabhe wako kuti yatimborovana nepilo kabhe, rikanditore ndega ndinokumbira pilo yamudhara wangu, unokumbira pilo yamudhara wako, unorova bhe wako nebhatani akaita knockout. Kupilo yako ine ndafunga ine mafeathers, haina mafeathers. Bhachi rakati sekuru wako arasa vakaisa mupilo. Zvandoda kutaura ndezvokuti, are you enjoying your life right now? Are you going to celebrate your dad's life or your mom's life? Or you're going to cry because you're regretting what you didn't do for them? Are you going to celebrate your mom's life or you're going to cry? Ask yourself, if you're going to cry, why are you crying? Or do it now then. Just do it now. Izo chakuchemedza chitoita now. Take everything. Chinoitika after munavane 50 years as a bonus. Ndataura ndikati 50 out of 100. Vanhu vese tichararama kana tatonyanyisisa kurarama 100 max. So vanhu vasvika pa 50, look at it this way. It's half empty, not half empty. Half full or half empty. Wow. Your glass should be half full. Kana 50, it's half full. But vamwe venyu muri kusvika 50 years muri half empty. You feel empty, you've achieved nothing. Okay, in terms of achieving something, it's very difficult. But are you happy? Happiness hauna munhu anokupa skero happiness ndio unotsvakira. So vanhu ngavauya achiti hadzina idzasadza kana motikari kaidzi, but iwe uri happy kudarika ivo vakaita mabhazi nemabhasikoro nendege. Because happiness is not about cars. Happiness is not about beer. Happiness is not about kune munhu asingamwi doro ka happiness. Ndikakuona uchifara nedoro, I'm so happy nasindamwa makeni 50. Yes, that's your happiness. Handingaisi happiness yangu jaja yako. Kana zviro zvinokuita happy makosi hapana chinhu chisingaurayi. Even kufara kunouraya. Yeah, kufara kunouraya. So kana happiness yako riri doro, tinoti isusu patinosvika tikasvika wasarigwa ne15 minutes dzekufa, ukanzi ipa vanhu speech, uti kuvanhu guys, hayi musara bo, ndakasipakwa boys zangu, ndakasipakwa. Haiwa ndakanakirwa boys zangu.
aiwa boys kwenda utanga kuti pane mari ndandakaisa pasi ndaida kuti mugozopa wakundandamandanda mopedza watofasina kutaura. What I'm saying ndezvokuti make sure you are happy iwe while pursuing happiness yevamwe vanhu, because ndati vamwe venyu munozvagwa muchida kufadza mai vakakuzvara, paunosmaila mai vosmailavo, grade 2 wakuda kufadza teacher wekucrash, grade 5 wakuda kufadza teacher wekuprimary school, usati wapedza wakuda kufadza teacher wekusecondary school nokuwana 100% maths, usati wapedza wakuda kufadza mubereki wako nokupasa O level, usati wapedza wakuda kufadza mubereki wako nokupasa A level, nokufadza teacher wachona akudzidzisa, nokufadza chikoro chako chiri kudzidzisa, wapedza kukwira ndege wakuda kufadza vanhu wauya Britain. So before you find out wakuda kufadza murume wako, now you're married, uri 21 hausati wambozvifadza iwowo, wakuda kufadza murume wako, uri busy kuda kufadza murume wako, wakuda kufadza chana chako chawazvara, uri busy kuda kufadza chana chako nemurume zvese, uri kanga mwazvifadza chana chako chane 10 years, you wane 32 years, murume wako akutanga kuita zvaanoda, murume wako ari kuzvifadza iye, uri kuda kumufadza futi nekuzvifadza iye, apa ari kuita zvimwe, wakutena 40, ndipo hang on a minute, I need to divorce, but uchiri kuda kufadza vabereki vako, so uri busy kuda kufadza vabereki vako, kuti vabereki vako gara pamurume mwanangu zvinotinyadzisa, so you're busy trying kufadza vabereki vako as well, nokusazvifa. So wasvika pasituation manje kuti hauchina control, iwe uda kufadza vabereki vako nogara pamurume wasingade. Right now ugere pamurume ipapo, uri kuzvifadza here, uri kufadza murume here, uri kuzvifadza uri, are you pamurume ipapo nokuti uri happy? Iwe murume, are you part that woman because uri happy? Wakuda kuita secret umbonofadza chi small house kuseri. Listen, life is too short. You are not happy. Why do you wanna make someone happy or say happy? Uri chikwangwani chakanzi Harare 40. Chikwangwani chakanzi Harare 40 chichakadai. Chichismaila chakanongedza Harare 40. Konai vachikwangwani makambosvika Harare vachisati your source of happiness for a lot of people. Asi say happy. Zuva is source of heat and light for everything. Ukasebera bariri unotoshoka, ukasebera bariri unotsva. That's why kusina rocket inosvika muzuva. Nezuva rakangurira visitibwa kudhara. Iwe undaita source of happiness, asusiri happy. What are you? Iwe undaita source of happiness. Are you happy? So time here kuti ndongogara hangu pamurume kuti vana mai vafara. Vana mai vofa. Ndongogara hangu pamurume kuti vana vangu vafara. Iwofa. Ndatini. Guys, gati svike pa stage yokuti kana munhu akafa 90, we look at zvinhu zviri positive pa90 wavo, so that we celebrate, kwete kuti vafa, but celebrating their life. Vamwe vanhu vanochema munhu afa ane 99, akaroyewa, akauraya mbuya 99 years. Vavacha, okay, let's say vavasina kuroyewa at 99. Ungada kuti vazofarini. Vamwe vanhu vari kurarama up to 105. Vachipa happiness kunani. Happiness ichinda kunani pavarorarama svika 105. Pamwe sekuru vako unozana kutosvika pakuti aiwa ndadambudziko kuvazukuru vangu, Mwari chinditora. Vanotodero dzimwe nguva. And you guys are like, oh no, sekuru vaenda and stuff. Instead of celebrating, kuna umwe munhu akafirwa nababa vake ane 2 years. Iwe uri kuchema kuna Mwari vako vafa vane 62. And dzimwe nguva Mwari kana vakakutarisa so vanoti pandakamuitira favor. Listen guys, pese pamuri ipapapo hapashayikwi munhu akapona nepaburi retsono. Just think of that day wakapotsa wafaria. Yes, day wakapotsa warohwa nemota rere. Day wakapotsa warepewa wakagugwa musoro. Think of that day. Chimbozvibvunza kuti okay, dei ndakafa musi uyoyo, chii chakazosara chiitika muupenyu chandingade ndichizvidemba? Ukaona kubva musi uyoyo wakapotsa nepaburi retsono, Mwari vachikupa second chance, and you haven't enjoyed life since then, you're stupid. The day raunenge wabuda nepaburi retsono, you need to go somewhere
kuno celebrate. Kuchechi kungava kuchechi kungava kubhawa handiziwe ndiunoziva zvokuita happy, but you need to go and celebrate. Ukarwara stereki ukapinda muchipatara ukapora, first thing chaunofanirwa kuita kucelebrate. Wakambona zvinoita mombe kana takadzivharira kuvakambogara kumusha, chimhuru kana ukachivharira wasoro kachivharira kuti chisanomwa pose chida kuzokama mombe manheru handiti. Saka waenda nemombe dzonofura chimhuru wakachipigiramo, paunochivhurira wakaona speed yachinorova chichikava mhepo chicicelebrate. Vamwe venyu munobuda nepaburi retsono, terrible accident, vanhu 19 vofa. Up until today you haven't celebrated. You haven't. It's up to you. You ndonoza macelebrate ako. Even marriage yako yo makamborambana mukadzokerana, celebrate it then. Kana zvo zvinokumeka, find what makes you happy and get some idiots to pay you for it. So iwewe usinga celebrate iwewe ndiwe unozochema. Okay, kana kuri kuti iwe wako nelaki hauna mbopona nepaburi retsono, but surely vabereki vako vakapotsa vafa, isn't it? Haungamboshayi mubereki akapotsa vafa zvite. Dedi wako kagara namapasana kudza mwanangu ndakamboita usati wazvo usipo pano, celebrate with him. Mwari ndokutendai makararamisa baba vangu. Dedi pane chii chamunopa, garai, listen vanhu, rich or poor, garai mune list yezvinodiwa nevadiwa venyu. That will make it easier. Vanhu vanondivengera nyaya dzemalist. Gara uine list. Right now, go to your mom, go to your dad and ask dad, imbondipai list yezvinhu zvamunofarira. I haven't done that in a while actually. Ndatombovaudza, imbondinyorera izvonhu zvamunofarira vana mundaremi. Chinhu chamunoti ichi muupenyu ichi mwanangu ndikachita mwanangu ichi ndikaita chinhu ichi mwanangu, I will never forget you. Ask your loved ones that. Andisombojoka, sweetheart wako mukadzi wako wemumba ye mubvunze something chaunoti chii chokuti ndikakuitira haufa wakandikanganwa, chokuti unoti I will think. Get that, put it. Yes, you don't have to do it now, but ngazvigare musoro. Rimwe zuva ukaona une mari inokwana chinhu chavo chinodiwa namudhara wako vachiri vapenyu, do it for them. Uchazoona kuti iwe zvazvinotoshanda. Right now ndikakubvunza kuti okay, what's your mom's favorite food? Vamwe venyu hamuzivi izvozvo, but mane 60 years experience namai venyu. Mai venyu is 85, iwe you are 60. You still don't even know what will make your mom the happiest person on earth. Ungazotadza kuchema zvokupotsawo zvivuraya, unozvivuraya pavanofa because uri kufa, hausi kuziva kuti vafa vachifara here. Kana muri kunzwa point yangu here? Ndatini bvunza munhu anodetsesesa panyika. Zvinhu 5 zvanofara zvokuti aiwa kana asina 5 anokupa 2. Chii chokuti chaunonamatira kuna Mwari right now? Dzimwe nguva mai vakanogona kudza kuti mwanangu ukangororwa, mwanangu karorwa, mwanangu. Kuna ana mai vanodero, mwanangu karorwa ndikakuona uri happy nevana vako mwanangu. And make it a goal. Mam, hapana here zvimwe zvamoda kufanira kuinzwa ndichifanira kugeza. Mama, ndoita sei? Ndoda kurorwa nemunhu wandoda kana ndinongozororwa. Vanoda kubetsera mwanangu. Kune mufowera wokuti wandakamboshandisa gore vana mai vazhinji vanonga vachideroka kana vari vemufowera. It's a joke, but ndoda zomakudza kuti mai vanotokupa advice. Tambira kokuti nekuti mwanangu ukangoita kukuona kubata muzukuru. Vamwe venyu vana mai havana zvakawanda zvavanombodhimanda, vanongoda kungobata muzukuru. Handisi kuti kana usingabari it's a mistake or something. Find another thing as well. Tinai mama, kana ndatadza kuitawo mwana, chii chimwe chandingaita kuti muve happy zvokuti hamufi makandikangamwa mama. Mwanangu handifi ndakakangamwa. Ndozviziva, but chii? Gara uine list. Vakanyora zvimwe zvisati hazviri silly. Mudhara wako akandoda hama, usati zviri silly, write it down. Habakkuk 2 inoti write your vision down. Though it may tarry, it will come to pass. So write it down. Baba vanyora pasi, nyorai pasi mudhara. Iwe ndonochiziva, usati handina mari mani, munofunga mari inokura pamotere. Mamwe mawedza takataura iwaya kuti handina mari mani, munofunga mari inomera pamotere. Vanhu vari kuZimbabwe no. Unozwa a dreamer ka
anorota kangani pamakarota vasikana vakanaka vamwenyu munorota muna Beyonce asi Beyonce wacho hatombo kudii. So why can't you let your parents dream? And one of these days unongokarwa ungoona wawina lottery. Vamwe venyu mukawina lottery right now, you don't even know what to buy your parents. Amutombozivi zvinoda vabereki venyu nema vamwe venyu mukawina lottery. Alright, zvimwe zvinhu zvinoda nevabereki venyu ka pamwe vangoda chinhu che$30 yandogona kungoti ndotokupa izvi zvotovatengera. Handisitombotaura zvinhu zviri funny or what. Vamwe venyu zvinhu zvinodiwa nevabereki venyu right now muri kuvapa mari handiti ma$800. Vabereki venyu zviri pamwoyo pavo zvavanoda. Unoza kuno mumwe mweya so unongobata vakuru vabereki vedu so vanenge vachinyatsoziva kuti vanoda sofa but ukavapa mari havachatengi sofa. Asi uchivapa mari it's not their fault. Ukavapa 15,000 vakanotenga nzimbe asi ivo vachida sofa. Vabereki ndo zvavari vabvunze zvavanoda. Iwe kana wabvunza vabereki vako zvavanoda write down, gara nazvo pasi. Right now ndandidza ndataura kuti zvimwe zvese mulife mangu inini ndakachiva. Hapana chinhu chiri mulife mangu chandisa ndaita inini kusara kwehama yandoda. Saka kana mwana wangu akateerera kana afutibhola kune hama yandinoda. Iyo hama kungoti hama yanga ndachingofamba naye zihama iro ndorida. Handide zvana Royce kana kana ndoda iyo hama rinamazivira kusvika so ndozvega zvangosara nemba inemwe imba so yandinayo musoro so ine mibhedha usingazembere madziro. Ndakamaka mibhedha unozembera madziro. Ende kana uri kunana UK kamibhedha mizhinji inenge yakazembera madziro. Handidi mibhedha, ndoda mibhedha undotenderera right round. Ndakaiona mibhedha iyoyo, mibhedha usingazembere madziro. Sometimes ndikaona sitting room so ndichinzwa moyo wangu uchida kudoichinja kuita bedroom. Because ndida mibhedha uri pacenter. Mibhedha kuti uku ndofamba kana chiwaridza magumbezi haukwiri pamusoro pawo unopenyera kana une mibhedha wakadero handisi. Indiri kutaura zvangu zvandinosuvira. Zviri zvekuenda kuzuva ndege first class zvese ndakaita zvese ende ndicharamba ndichiita. Dei pasina covid izvezvi maindiona ndiri kumwe haindonzi aniko ndonzi dzvatsvatsva ndofamba zvisingaiti. But zvama wishes angu chao asara chao ndo zvinhu 3 chete zvandinakudzai 3. But guess what, nevabereki venyu nehama dzenyu dzine mawishes. Vamwe vane 10, vamwe vane 15, vamwe vane 0, vamwe hakuna ne0. But some of the wishes ipocket money yako. Chimwe chinhu chinosiwa nababa wako sanogona kudza kuti iwe mwana ukanditengera chekusheva ndebvu. Apa ndakaenda ndakavigira mutaro wangu chimwe zvinotodhura kudarika. Apa ndikafunga kuti mwana ndandine zvinhu zvokuchandosheva nacho ndebvu dzangu ichi. Ndakati ko mudhara makadundudza. Indandadoona kuti mudhara mino menyu muri kumera bvudzi ranya mudhara machembera mudhara. Ndakutengera chinhu chokugera uyu mumhino menyu. Wazvite mwana kwakadi unitengera chokugera ndebvu. Mudhara ndambozviziva. Kuchama muna cho chakafa. Ndo chandanchida. Mudhara munambondiudza. Ndona. Chinhu chidiki chinoita kuti mudhara wako afe akafara mablessings achiuya kwauri. Iwe wangu uchifunga kuti mudhara wangu ndikamubvunza anozonditengerawo zvinhu zvinodhura. Akanditengerawo zvinhu zvinodhura usina mari. Don't tell him una mari. Thank you mudhara. Takamirira ichocho chinoti chine price pamusoro. Takamirira ichocho mudhara. Hapana here chimwe chinhu chamunoda futi. Chandingasana kutengera chandingakutsvakira kana mari mumasango matinofamba. Hauiti sengonayo mari yachona. You'll find zvimwe zvinhu zvinofadza vabereki vedu so. Bhaibheri charo. Mwanangu, kune rimwe bhaibheri rangu rakarashika 1984. Mwanangu bhaibheri ndairida ndakabigwa bhaibheri rangu muchechi. Umaya wako vanoita BP so bhaibheri vanokwanisa kutenga. Asa bhaibheri ita $30. Wakambovabvunza? Hymnbook chaicho. Ndakarasha hymnbook yangu mwanangu. Ukanditengera hymnbook. Mwanangu. Serious? Bvunzai vabereki venyu. Mwana wako waona mumba. Vamwe venyu mune savings anosvika 15,000. Mwana ari kuda Xbox inoita £600. And you are wondering, how can I make my son happy? Ask him. Unozati mwana wako vabereki vedu ndo zvavaikonewa chete. Vabereki vedu. Unoza mudhara wangu inini zvandaida ndichikura. Ndakamuudza ndikati mudhara
I talk, you see the way I talk now. Those I'm there. Parenting ndokukunda emdara endowakunda parenting ndakauza ndara ndokunda parenting and dzakangonyarira so mdara dzezanifana anotaura mafacts and andito. Why am I saying that? Mdara never sat down neni mwanangu. The only time Mdara sat down neni was when I'm in trouble. Dzidza kuti uri approachable kuvana vako vari in trouble, ivo vachikuvinga, kwete kuti iwe ndonovinga vana maite apa. Isu taitya vadhara kudarika maticha. Waisuvira kubatwa uchiita musikanzwa naticha than mdhara. It should be the opposite. Mwana wangu unoona anonditextira mdhara, pane kamwe kanyaya kanetsa ndecho zati maybe zinyaya zihombe. Kamwana kangu kane 12 years kaka text, dad, there was a little problem. Can I put it my way? Wafura and ndecho zati it's a big problem. That would never have happened with my dad. Mdhara wangu angonzwa ruma. Waizosaro explain ruma waro mambama 5-6 boots mtandare kozo kubunza chichaitika endoka pindoro noro wakanyara noro. Zvazvokuti unongo taikura so mdhara ita akabuya vana mai. That's what you want vana vazhinji because you know they are closer to the mothers than dads. And vana did vanokurumidza kufa. Unozati vana did vanokurumidza kufa nei? Ne loneliness. When I went back home recently, ndakanoona a bit of loneliness pana mdhara. Let me teach you something chandogara ndichikudzai pana. Unozati mdhara akwanisi kuinda kumba kunenge kwaroorwa mwana wake musikana. But mai vanogona kudoenda vakanogara ipapo kwakaroorwa mwana wavo musikana. Therefore havana loneliness. Mai vanogona kuenda kumba kwakaroora mwana wavo mukomana vanogona kugara. Why is it that mudhara wangu right now akabuya ndine mukadzi wangu panapa anogona kupagara but anenge comfortable, anofeel like ari chinzvenga mutsvairo, and that causes stress. Vadhara vazhinji vanofa vangova lonely. Zvivazukuru zvechingotamba nagogo, zvivazukuru gogo handisanamba vachimuzvi sekuru, no matter how nice the sekuru is, zvivana. But varungu vakazama, varungu vana sekuru vanotora zvana chinda nazvo kubhora. This is what I want to approach. And torai zvana zvivazukuru zvenyu pinda nazvo kubhora. Inini ndairohwa ndichida bhora kumusha. Inini mawishes angu ndiri mwana mudi ndaingoda bhasikoro nebhora. Do you know how I got a bike? Ndakanzi tanga waita number 1 mclass, ndikatadza ndikaita number 2. Ndikanzi okay, waita number 2. Because munhu wacho ataidzana na Maxwell aigona komana. Ndaingone munyama kavana ndaidzana vazhinji vaigona. So ndaingozopedza comfortable ne number 5. Ine amuri number 9 ndandiri ball. In chikoro ndaingoza as long as sina foira ndandiri ball. So ndoba ndakazonzi ukaita number 2 ndokutengera anything chaunda, because mdhara anga was that Maxwell ndasingambofi ndakamukunda. Because Maxwell angorova 99 paanengaita 99 angachitochema. So mdhara wanga akazvona kuti level raMaxwell ndisvika ukaita number 2. Vamwe vaizoita ma 84 94. Saenda number 2 chero chandada ndaida bhora manje. Ndakapota ndatomukunda Maxwell, ndakagona mwedzi uyo ndikagona temporary mid term. Mdhara nobati unoda chino bandati bhora. My dad was so disappointed. Aifunga ndichandoda dictionary. It's not in me. Mdhara maida kunditenge dictionary, ona chirungu chacho ndongochigona futi still asindaitamba bhora. And my best friend Peter Ndlovu ainzvenga vana chigona bhora. Mai vake vaimuti akaenda kubhora anomunzati unodzoka, aidzoka manheru so vaingobvunza kuti wageza here, andikona. So iye akapiwa opportunity yekuita zvaanofarira with them, and now he ended up abroad. And we had similar talent, but yedu yakasuppresswa vadhara vedu. Hautambe bhora iwawe, ndikabhaniwa enda Bulawayo, ndikatanga kudzidziswa boarding school, kuenda nana chifu kwese kwanga anozonotamba bhora ikoko. So zvandaida inini dene mudhara wangu akafa ipapo panguva iyoyo, hapana chandinosara chandaiti I miss my dad. In fact, vamwe venyu mukafa vana venyu vanotoita senge a bit of a relief. Vafa. It shouldn't be like that. Vamwe venyu vabereki venyu mukatofa vanofeel like it's a relief. Ask your parents. What makes you happy? Ask your kids. Never know. Because right now I'm really busy. Ndiri kusave mari dzevana vangu.
zei ndoda kuti vasevhe dzavanozowithdrawa akudzati vachasvika makore iwayo ndiani. Bvunza vamwe vanhu vakafirwa nevana vavo vari very young. Kuchema kweko kwamunozoita panhamo kuzhinji kwacho regret. Let me tell you this, guys. Pakafa mbuya vangu hakusuti handaurwadziwa, but I celebrated their life because zvese zvandaikwanisa kunge ndakaitira mbuya vangu zvinoitwa nemuzukuru ndakaita. Sekuru vangu was the same. Mhomho yandakaona yaichema ipapo vazhinji vacho vanhu vandaitonza sekuru vachiti ndanyimwa muzukuru, zviri kunetsa muzukuru chiko. Dzimwe dzenguva munhu anofa so akakukumbira 10 pounds unayo zvako. There is nothing wrong kunokwereta. Sometimes unoza ndokwereta mari ndo kana usina enda unokwereta upe munhu ufadze munhu akukumbira. Ndikakuti guys ndombira $50 ndombira $50 mukazonzwa kuti azviuraya nekuti anga nechikwere che$50 nekufarira kwamaita malive angu hamuchemi here. But then ukandipa account yangu ipapo pandakaikumbira $50 makati because remember problem iduku kwaurika, but kunomwe munhu gomo rimwe raunoti akakomaka, kunomwe munhu zigomo. So dzimwe dzenguva ka umwe munhu aringoda ndipo handiona kuti Razaro ari kudenga uko handainyimwa food najaya mupfumi, but jaya mupfumi unozati aikumbira chii kuna Razaro? Domwe rerute hanzi ngangoti kugayena nditonhorwe nedomwe rerute. That parable yoye muinzwisise. Iwe chanofunga kuti hamate unozati kudesert ukasvipa mate uchifira pasi apa. Kuzvinhu zvinogara mudesert zvawana mvura yekumwa zvimwe zvinosara zvimasvosve 5 anoti kwanaya anouya akadomwa mate ako. You don't understand. Izvi zvandotaura muzviunderstand zvoda munhu ane. Iwe kudesert dikita rako rikawira pasi apa chimwe chinhu chinorimwa chikafunga kuti mvura. Zvandozama kuti zvimwe zvinhu zvaunofunga kuti zvinhu zvidiki ka zvihombe kune vamwe vanhu. Ende ndichipedzisa manje ndakupedzisa nchitini kunoenda numbers is not necessarily correct or the right thing. Live unaona live inenge nevanhu 7 say 9 vamwe vari panapa kundiwira tsitsi vedu tikabva kanosara rega tikabva unozati tikabva panapa leno anosara rega, but I don't see it like that. And if you check kune vanhu 5,000 uko 4,994 pavanhu 5,000 vavo vane maproblems okuti dai vakateerera live inoi vaifila better after, but vari vanenge vari kutukana kumatukano musoro nenge musoro nenge piki yamedza munhu akauya achiita zvinhu zvisina matoro munhu akauya vamwe vanhu anouya achidada nemari achikuradza mazimota. What they're doing havasi kukuradza mazimota aya kuti vaimfare neni. No, they are actually putting more stress kwamuri muri kutadza kuita mazimota acho without you knowing, and yet dzimwe nguva mota dzacho futi hadzisombosiri dzavo. So what they're actually doing is like muri kuenda kunofeeda stress yenyu, muri kunowedzera stress yenyu. Ndo zvaita vabereki vedu izvozvo. Vabereki vedu vaiunza vaikupa example imwe mwana so anenge ari muklasi menyu, uri kuona zvinoita mwana uyu, uri kuona magonero andi achikoro, uya zvako hallo mwanangu wakaita chii kumedza? Ndine 1 daddy. Futsai kusati daddy unati ndara wangu uchiti une 1 indine 3 uri kuya kuzopa stress munande uri kuona mwanangu. And our parents vaifunga kuti motivate. Let me tell you guys, kana muchina mahabits iwayo, it damages your children.
Mwana wangu anoyachinditi, my friend, nah, your friend is not my daughter. Are you listening? I want to deal with my daughter here. Mwana wangu is 65. Yes, I like that. It's a B. Mwana wangu, no, Daddy, I want 70. No, You tell me you want 70%, can want 70. Panapa to celebrate as well. This is what I wanted my dad to do. I knew I was very intelligent and I knew I could pass. But zvimwe zvacho zvaindipedza simba so because mudhara aindimanikidzwa kuverenga. Vamwe vana vaiverenga nezvitanda nozavailaita kuna mwainzi anchadurura mazita. Ailaita neparaffin oita katanda so. Inini kuruzeva dzimwe nguva vaindipata nesolar dzimwe nguva vaindipa kana kenduru makenduru aya aidhura makenduru aya kune people vanga vasingamaafodi saka vamwe vaita chilaiti vaiti gaba rejemu rapera voboora voisa parafini mukati then voisa chidhende chakadaidai chechipfuta slowly chichipfuta vachistadha uri kuona. So ivo mudhara chavanga vasingazivi ndechekuti kunewo vana vemaministers vana Chinyati vaibva kukwekwe nevana vamunangagwa vanga varivo richer than mudhara wangu. I could have easily said kuna mudhara wangu mudhara kune vane dzimba dzine magetsi mudhara vari kuti keche paul imuri kunditengera makenduru mudhara level rakasiyana. I could have easily said that. And ivo mudhara palevel ravo ravaifunga kuti vakapenga vandiitira zviri favor vachindikombera nevamwe varombo they forgot to compare themselves nevarivo richer than them. Vana bona vaya vana Mugabe vava private school. So ivo vaida kundiachieve. It's not a problem kuti ude kuti mwana wako achieve zvinoachivwa nekuprivate school, but there's a reason why you haven't taken a private school. Some of those problems are caused by you. Iwo kamzvara mwana wako dena akazvagwa nachiyangwa right now dena achirarama kuchiyangwa handiti tobvumirana. So don't penalize mwana wako ka ndiwo wakaita kuti azvagwe newe. So ita zvelevel rako usapa pressure kumwana, motivate mwana wako in a better way. Ndo zvaitadzikwa nevabereki vazhinji kuAfrica zvokuti vaikutuka iwafoira paina kuti wakubvunza kuti sei wafoira. Inini half the time ndaifoira because I had no interest at all whatsoever in school. And half the time ndasingateereri. Indaingoro zvangu comedian. Zvandateerera zvikavira muexam ndaipasa. Aipapa ndikunyebera. Zvauya muexam ndazviteerera ndaipasa. But I was just a naughty boy. Vunzai vese vanondiziva kunana zvandiri izvozvi ndo zvandaingori. Ndaingori pandiri vanhu vanongoseka. Na teacher wacho aiseka but pareport waigona pakanyorwa kuti Shona ndine 79%. Vakanyora kuti he's never serious at all with schoolwork. Ndowana 59% kuhistory. He is so disruptive kune mamwe ma-students. Ndoikumaths ndokwandawanzoita you 29% or 34% whatever. Ndadogona and dzedza uya dzandakadzidza muclass. Kukavewo dzana Pythagoras, kukaveya dzemagraph, dzikangoya exam ikaveya isina ma-angles nana simultaneous, ndoto zvaindadowana 20%. Zvikauyawo zvandakadzidza zvandakadherera zvikaveya ndaipasa. But I was not a maths person. Maths ndakatozodzipasa kunana UK. Because ku-UK vane a system ye-education yekupasisa vana. Ku-Africa system ye-education ndeyekufoirisa vana. Ku-Africa you think zvikoro zvinocelebrate kana ndonga ma-examine board vanhu ve-exam vanocelebrate kufoira kwevana. I think so. I think exam board dzokuZimbabwe, the more people vanofoira the better. Ku-UK the more people pass the better. So ndo zvandada kundikudza kuti dzimwe dzenguva as parents let's learn kuti bvunza vana vako zvavanoda. Vana vangu nyorai list. Sometimes ndinoseka list revana vangu ravakanyora 5 years ago. Sometimes ndoseka ndoti aida iPhone 7 iko zvinane iPhone 12. Aida uyu iko zvinane uyu. Ane zvinhu zvidiki but you make their day. Ukafa iwo vana kwanta ngofuka kuti wow, but atine mudhara papa. Iwe I remember mudhara wangu aingoti tikangondoda chokuti ainotsvaka. Even achistruggle ainotsvaka. Even ivo vana vacho vakafa. Ukafirwa nemwana wako right now auchemi zvakanyanya nhamo yaunongochemera kuti Mwari mamutorere asati aenjoya zvandakaita inini. That will be my regret. But not a regret yokuti pane chandinofunga kuti ndingade ndakamuitira mwana wangu ndikatadza kumuitira. Never. Ask them now. Kana chikwereti ndingatokwereta. Ndinotokwereta. Do that even to your loved one. Iwe ndonoziva loved one yako. Kana usina vana una mai, bvunza mai vako. Kungovafundisa mama
chii chamoda? Yeso koata mapindwa ndiko nazombo muiko. No mama ndangoti ndodango ndiwoza chii chamunoda. Chii chamunoda chokuti makagara ipapo right now. Mukanzi mochida mangwana. Ndika mwanangu kanditengera maheu mwanangu. And you find maheu aduri. And then okay mama maheu aduri. Ndakutengera maheu every Friday. Mwanangu wandibvira nepiko. Your mom will die happy. Unoza dzimwe nguva mai vako vanongoda mapushi. But you ausatomboabvunza. Ausatomboabvunza. Sagare kuchiga mwanangu kanditengera fertilizer ausatomboabvunza vabereki vachidereyo. Mwanangu kanditengera fertilizer. Ukanditengera fertilizer unenge wagona mwanangu. Unoza zvakaita moms wangu one day. Ndakavabvunza a year ago. Mama, chii chamunoda? Zvikanzi mwanangu kanditengera 6-seater table. Mwanangu unenge wagona. Ndati aiwazve mama, ndazvinzwa. Pachinzwa izvi zvatakuita panapa. Handisi kuzotenga 6-seater table ndichiisa muimba yenyu yamakavaka 1974. Hazvichapindirani. Ndoida mama hatidero. Ndakukuvakirai imba manje inoita 6-seater table. So moms wangu vaifunga ndojoka nobva vangoona mabuild auya kumareserve. Vanozana vabereki havadi zvinhu zvinodhirisiwa. Unoza pakaita madays vachikakavadzana nabuilder wandandatuma. Builder iwe ndanovaudza ndakadodla mari. Mukomana rutoda kuona imba yadhirisiwa. And apa imba yandaidhirisa inga isiri yamoms ka. Inde yangu yandaigara inini. Mwanangu kadhirisa zvazvokuti vagonzi vadhirisa imba. Chiona imba ndakazosimudza ipopo indaivasimudzira chivasimudzira of course haisati yanyatsopera zvaya but vakumeka sense kwati all right. Saka 6-seater table yakuchipinda manje mainofanirwa kunge iri kwete kuti vamwe venyu ndarano nitengerewo mbedha. Ndakakudzani kuti very everyone ari panapa kana wane munhu mubereki wako go and check pavanovata. Don't worry about zvavanodya for now. Imbotorera picture yepanovata vabereki vako. Are you happy? Uona uri happy nembedha wavanorara? Thank God. Oita zvimwe. Vazhinji venyu tinoita anda. Vamwe vabereki vari kufa nemisana nembedha wespring yataivata naye kuboarding. Baba vako kana vachinovata so vanovata kadai. Vamwe vabereki vamuri kuona vana mbuya vakufamba vakagonya so. Vari kugonya not because kumusha kunoshanda. No. Mimbedha yavari kuvata. Wakawira pakati apa chene mbedha akatowira vakurara vakadai vakabalance kuti vasawa. So they spend most of their time vakarara vaiti senge sitorara 4 hours kumushano vatana 7 kwatosviba 6 kwasviba 7 8 9 10 11 12 1 2 3 4 5 achizomuka 5 achinotsvara ruvachi 9 hours. So they are spending 9 hours vakauta pambedha wakadai so. And una mudhara wakakufamba nemudonzvo zvakadai. Vadhara vedu vazhinji vanasekuru vafamba nemudonzvo zvakadai. It was mainly not because kuchembera. Pavairara dzimwe dzenguva ndakatozozvitadha mupfungwa dzangu. Vairara mubhedha kusvika yabhenda. Mattress dzinobaya zvokubaya zvaizvo zvekuti. Ende vana vava pamwe vaishanda vachiuya nechingwa china majarini. Ndakaitira chingwa china majarini nejamu. Bvunza mubereki wako. Iwe tora picture yepavanobata. Mimbedha yakachipa $200 mubhedha una. Uri kuvatumira zvimwe zvingrocery rinodhura kudarika mubhedha wavari kunidha. Vatengere mwanangu nekuchembera kwandaita havambourambi. Tenga mubhedha wakaoma neflat base unefoam rubber mubhedha une mattress yakathick so kuti mubhedha uri kuramba kuwira muzukuru la chikafu mureme ugowira. Guys, ndozvandandi kushare nemwe nhasi. That way pavanofa you celebrate them rather than kuchema, because vazhinji vari kuchema parufu. Muri kuchema yes hama yenyu yaenda, but kazhinji muri kuchema ma regrets of the things that you didn't do, of the things that you failed to achieve when they were alive. So it's very important ngoti ungogara une ka list kezvinhu zvinoda. Handisi kuti zvese munozvikwanisa, hakuna hamungambozvikwanisi, but ingogara mune ka list